Wamakwirira dare ndiani? Takwirira dare Crispin Chijiri. Crispin Chijiri. Anogara upi? Anogara maWisbon imomo mukomboni. Wisbon. Unonzi paWisbon? Eh. Wisbon farm. Wisbon compound. Ndeishi Yekudyisirwa mumunda zvipfuyo zvekushungurudza mumunda mangu. orai imbudzi here imobe? Imbudzi. Ari kuramba kuya? Akudaro haasi kutouya. Atori nembudzi zvake? Eungu. Okay. All right. Chinzwi. Mukati medare rino pane aripo here angapupura kuti Crispin atadza sei kuuya kudare nechikonzero chinoti aripo here? Kana pasina dare richafambira mberi kutonga Crispin iye asipo nokuti hapana chikonzero chapiwa chinoratidza kuti akundikana kuuya kudare sei. Endera mberi. Mapedza here ni? Crispin versus Nyarai. Nyarai Makamba ndizvo. Then defended Crispin Chijiri. Nyaya inoti mbudzi dzako dzikudya mumunda mangu. Pamusoro ichangamire. Pamusoro yemakurukota ese ari pano. Pamusoro yewana baba nemamai muri pano. Ndoyova nenyaya yangu yemamambo chiweshe. Tingati kutanga muzhizha sabhuku wedu Otai anodaidza vanhu vose kana mvura yatanga kutinhira kuti wane zvipfuyo zvavo vachichengetedze zvipfuyo zvavo. Asi vanhu varimo munzvimbo medu havachengetedzi zvinotaurwa nasabhuku. Vakasiya huku dzavo ndichatanga kudyara dzichiuya pamba huku dzichitsvara. Ndichiramba ndichienda kundovakumbira kuti ndaikumbirawo kuti imimi muvharire huku dzenyu. Inini ndinoita project yemaroad runner ndinotoona kana nguva yadai ndinovharira. Hawana kukwanisa kuteerera kuti wavharire zvipfuyo zvavo. Wakasvikira pakuzoya pamba pangu wakatitaura kuti inini ndine mbudzi dzakatombourayiwa dzandakaendesa kwamambo chiweshe. Imimi kana muona kuti huku dzangu dziri kushungurudzai urayai. Ndozotangira ipapo. Ndenge ndawati kuti wazonditi urayai ndanyanya kuramba ndichidzokorora mbeu iri kundinetsa. Saka ndichaisa chibage ichi chine mushonga kuti ndidyare huku dzenyu dzikatsvara dzinofa. Ndopa wakapindura kuti urayai zvenyu. Tine mbudzi dzakatombofa. Ndobva waenda kumba kwavo kuti hatisike chafambidzana kuti iwo pamba pavo pangu havachatsiri pavo handiendi. Wakazoti uri musi weunity day usiku kuma12 baba vakauya nemumwe wavo vakadhakwa. Vakasvika pamba pangu tanga tarara. Wakasvika vakadaidzira vakamutsa kuti mukai tiwirirane titaurirane.
inini handinokwanisa kubvuma kuramba kumuka kuti titaure nawo semunhenga akamwa doro. Murume wangu ndiye akaona kuti noizi yacho yanyanya, akabuda panze. Murume wangu akadzama kuda kundotaura nawo. Ava varume ava vakaramba vachingotoda kuti tigadzirisane, mukadzi wenyu ngaabude. Inini ndakataura kuti kubuda panze handibudi kutaudzana vanhu vakadhakwa, nguva yareba tisi kutaudzana. Baba wandofunga wakazokumbira toileti pamba, inini ndandiri mumba. Ndobva vanhu murume wangu endai kutoileti, havana kukwanisa kuenda kutoileti. Vakaenda mumadziro mekicheni yangu, vakandoita tsvina mumadziro mekicheni, vakasiya heti yavo ipapo. Ndakamuka kuseni, waenda wasiya heti, wakadzoka kanokwana kuita katatu usiku iyo wakutsvaga heti yavo. Heti yavo havana kuiona. Ndakazoiona heti yavo ikuseni ndaakutsvaira. Pauya vamwe vanhu pamba pangu vaida vandibatsirawo basa. Ndikati uyai mundoonorawo zviri pano, aita tsvina apa ndiani, ko heti ndeyaani? Zvikanzi navanhu ai heti yaKrisi. Ndobva nguva iyoyo mumunda mbudzi dzavo dzedzatomuda mangu. Ndiri kubudisa chimbudzi mumunda, ndakabata kepi yaya. Murume wangu ndobva ati torai madota, semunhu akadhakwa. Ngatore dota nemavhu tifusire ndoisa muto. Ndikati mimi itai. Yanga iri kepi kana kuti heti? Caps. Ndobva ndanhonga kepi ya baba ndobva wabvisa tsvina yaya nefoshoro. Ndobva ndoisa mutoileti. Ndanhonga heti yaya kepi yaya. Ndikuona mbudzi dziri mumunda. Ndakapinda mumunda ndikabudisa mbudzi. Ndiri kuti nambudzi kudaro, mudzimai wacho ndakamuona achiuya pamba pangu ari murodhi. Ndikati maybe mbudzi dzenyu idzi dziri mumunda, huku makati tiurai. Ko onai zviri kuita mbudzi, ko heti yemurume wenyu pamba pangu iri kuitei? Murume wenyu akauya pamba pangu akaita tsvina manheru. Zvikanzi nguwai? Ndikati nguva yaibva murume wenyu kumba kwenyu achipopota achiamba wamunozvinzwa here? Inini zvekutaura nemi handisi kuda, tichapedzisa taendesana kwamambo. Wakatambira heti murume wakaenda. Takagara toita sei nababa taakubvunzana nyaya iyi ngaiende kwamambo iyi zvanyanya. Takaenda kune mupurisa wamambo anonzi Mutemadaro anogara kwedu ikoko kwapotai. Tikandovaudza kuti ndozviri kuitika pamba pedu, taneta nezvipfuyo zvembudzi dziri kuita nekupinda mumba. Wamutemadaro wakati muda kuenda kwasabhuku pota here? Tikati nyaya iyi ngaimbokwidzewo matare kwamambo chaiko ndokwataakuda nekuti hapana zviri kutibatsira. Wakati ndakufonera mupurisa wamambo. Mupurisa wamambo wawakafonera wakati muri redi here nemari kwamambo akungonzi mari kungoenda. Tikati sisi tiri redi, mari yemupurisa wamambo yamataura tinayo, kana zvichiita tumpe yamambo yacho tinayo. Zveshuwa kwakaita 2 days mupurisa wamambo asasvika. Mupurisa wamambo akazouya iri Friday. Now ichiri nyaya yacho here kana kuti? Ndiyo nyaya yacho. But nyaya yenyu maibudisa pachena kuti muri kudyirwa nembudzi? Ehe. Ndo panhongo nyaya ichi? Nyaya. Ehe. Now maizwa imimi ndo vanga vari pano kuti chine mamwe mafacts here amuri kuda kananga nenyaya iyi kumberi? Ehe, taurai tinzwe. Nyaya iri kuitika pana baba wandeyokuti waakutora vamwe vanhu vane nyaya iri kuno kwamambo, vachiuya vachitishaudha pamba, vachitaura mashoko asakafanira, wachiti hamuendesi hama yangu ikwamambo, ndakaendekwa handina chandinoendesa kwamambo, ende kwamambo hatitsiki. Saka vari kuramba vachiuya pamba vanhu vachishaudha. Mati vari kutora vamwe vanhu vane nyaya dziri kuno? Vane nyaya dziri panapa dzakauya kuno kwamambo, asi vanhu hatizivi kuti kuno kwakasvika here, asi vatishungurudza. Banhero yemari mwedzi watinotora haro vari kutuka nenyaya yekuya kwamambo kwatakaita. Okay. Ndapedza changamira. Okay. Handina hangu kujaja kuti chibage chanodzaiya chirasa masaki pane chinde chaunganidza chiya dziya chidya pamwedzi pamba chidonhedza nemasaki, kana mupurisa akauya akazviona. Chakuiwo kare Tenge tatema masaki kusvika pakutema tichifurura kuunganidza kuti tiise mudara, kungoya tichiparadza. Saka pari zvinezvi takaisa mudara pari zvino. Mudhumeni makamuzivisei? Mudhumeni hatina kuziva kuti zvinoendeswa pamudhumeni. Zeta rapi? Takangonzi tinofanira kuuya kuno kwamambo, kune mupurisa wamambo ari kwedu.
baifana kuenda kuna mudhuminika wasesa kuna kuti kuhwenyera manga muinaro rakamira sei achazvinoita sei. Hatina zvatinoziva, takangoti sezvo taenda kune mupurisa wakwaSabhuku ndiye akabva tirifira kunoko. Kuno kwakayoyiwa saizvozvo asi maifana kunge nemapepa sei kubva ikoko zvagara kuti kusvika chibo chakadyiwa chakawanda zvakati. Hatina kuziva. Neno baba nanzi chibage chakadyiwa munoongedza kuti tine uwanda hwachitatu. Paifana kuti paya makaisa kuna mudhumini zvoasiswa zvoonekwa zvakamira sei kubva ipakuda kubvunza musoro pekepi ananzo nezvayo imi masvika pakuziva kuti ndozvaitika yanga wadaro nemurume uyu mazisa mudzimai wacho mudzimai wacho akati kudii? Akati handisori anambozviziva kuti murume wangu wakauya kumba kwenyu manheru. Asi yetu vakanatsobvuma kuti ndiye murume wavo. Akatotambira iti yawo wanai. Tada kupinda mundima tikonkludhe nyaya. Pachivanhu, patsika dzechivanhu, hazvigamuchirike kuti munhu mukuru aitire tsvina pamusha womunhu. Tsika iyoyo inowanzoitwa nevanhu mbavha. Wakangoona kuti kana mumba mako makabiwa kana makadii, wakaona pakasiyiwa tsvina, munhu iyoyo imbavha inosenzesa mushonga. Saka kuita tsvina uku pamba pemunhu zvinoreva zvakawanda. Zvinova zvakawanda chaizvo. Isu umusha medu takambobhadhariswa mhosva yemukoma wedu akanga achiita tsika yekuti kana adhakwa ano achipopotora mukadzi wake achisvipira muchoto. Ndichikosvipa muchoto. Vanatezera vakazoti hazvinorevei kuti munhu anouya mumba wosvipa achisvipa. Saka takabatwa tine mhosva yekuti aiwa haisi tsika yakanaka iyo yekuti une mudzimai mumba iwe uchisvipa uchitukana naye kuti uri kumusema. Ndo nyaya yange iripo. Takabata. Saka munhu anouya pamusha pemunhu achiitira tsvina hazvitorwe lightly. Nokuti pane element yemushonga ipapa. Hazvitorwe lightly. Vamwe ndakambonzwa vamwe vachiti kana ukanotsvaga mushonga wokuti love affair ipere pakati pevanhu vari kuda kuti vadanane zvakanaka, unongotora mushonga wosvika tsvina, vanhu vakuto mukadzi ari panenge akutoonekwa setsvina, ndo vamwe wavo. Saka handisi kutaura ndizvo, ndiri kuda kungopa muenzaniso wetsvina kuti tsvina haina kuita sei, haina kunaka kuti iitirwe nemunhu mukuru pamusha pemunhu. Saka imhosva iyoyo yekuti munhu mukuru unouya uchiita tsvina pamba pemunhu. Ndochokutanga. Chechipiri ndechekuti uyu ane mbudzi dziri kushungurudza mumwe wake ndiye ane murume uyu ane mbudzi dzatikambotonga futi muno nevamwe wamai. Nyaya isu akazopedza yakukoti uko. Takazongonzwa kudaro. Yakaenda kukoti yakunzi because pamba pane poisoning yeniki.
now is the same person iye saka nyaya yekushungurudza uchiregeramo apa patakuti isusu hapana kupiwa uwandu hwembeu dzakakwadzwa kuti dzanzi dzakawanda zvakadii, asi nyaya yekungoti munhu anongorega zvipfuwo zvake zvipinda mundima yemumwe munhu imhosva. Nekuti sabhuku sekunzwa kwataita sabhuku anotoshedzera kwazvo kuti kana mvura yanaya vanhu chengetedzai zvipfuwo zvenyu uye haasi kuteererawo, saka imhosva. Ndiri kuona mhosva ngati 2. Saka iye zvaasipo zvekuti adhifende nyaya yake, isi tiri kungoendera mberi nemutongo. Asi regai timbonzwa tione elid, timbonzwa kwamuri kuti nekushungurudzwa kwamuri kuitwa nembudzi nezvamukaona kudya kwakaitwa mbeu dzenyu, muri kufungidzira kuti muripo wenyu kuti mwoyo wenyu uchene ungave chii? Pamusoro pechangamiro inini handina muripo wekuti ndingati angatiripa, haatorinawo chinhu munhu mukorokodza nongoswera murwizi. Taingoti hameno imimi judgment yenyu kuti angotibatsirawo kuchengetedza zvipfuyo zvake zvatishungurudza chete. Hamudi kuripwa kuti angatiripe nechinhu zvakadyiwa munda pano. Kunyaya yetsvina Yetsvina ndo yangaripa nokuti akatibalisa tsvina yake pamusoro pekuti tishungurudza nezvipfuyo oita tsvina nekutuka mashoko asina akadzama. Kutuka anotuka mashoko kana munhu waitirwa tsvina nemunhu wasingazivi mukuru kuzoibvisa ikoko kwakaoma kunorwadza chaizvo, kunorwadza. Now wese munhu anga akorwa haitarisiki. Saka nokudaro nemhosva iyoyi yetsvina iyoyi tiri kuti anofanira kubvisa mbudzi 2 dzokupa amai ava. Iye mhosva yetsvina. Now takusanganisana nekutuka zvese ipapa mbudzi 2. Amai vati kana zvizvi zvokuti mbudzi dzakadya zvakadii no anokuda kuzongotsiurwa chete kuti asaregerere mbudzi dzake dzichienda munhingi. Zvino ndiri kuti munhu akadaroka kazhinji mhosva yemhosva anodzokorora futi aingoziva kuti ndinozongonzi handina chandina. Saka ini ndiri mubvisisa mbudzi inouya kwamambo yekupara mhosva. Anobata yekupara mhosva ipacho iko plus anofanira kubvisa mari yedare. Iye mbudzi iyi ndiye kupara mhosva kwaakaita. Ava mai vamuti aiwa, asi ndikuti mudunhu mangu vanhu ngavagure kupara mhosva mbudzi. Poita mbudzi yechipiri yekushora dare kusauya kuti inini ndakatongwa ndakatomboita mbudzi handiende kwamambo handidi. Munhu asingade kuenda kwamambo ibva kaunogara kwako hameno kwaunonogara kana usingade kuteerera zvinotaura mambo. Uite zvako usina mambo. Saka kana zvizvo saizvozvo tinomuchaja futi imwe mbudzi ozobvisa mari yedare. Akaita mhosva yendiani vachareka vabandura vari kupi kuti vanzwe kuti vanoda kuzotaurwa izvozvo kuti zvive clear kwavari kuti ndo ningi nyaya yanhingi iripo. Rai zvakanaka, tapedza nyaya iyi. Chimirai mupa kana pane imwe administrative work muite. By 27.
dare munodzorerwa mai automatic Unotodzoswa, anonzwa panyaya izvozvo